Baby, why don't you promise us something, right? When was that? The Karanganda. Oh yes, ndaziya wakati uchandiimbira. Kutamba also. Okay. Baramaziso. Woverenga up to 6. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zoro. Hapana chinafura masiso wangu ndisina kuona. Kana vaiti rudo ibofu wanje duno. Ndera beep ko kana please ko kana chidandiko fona. King wari kunyenga vazivere kune akatora. Ndifenda kakuta shono ndipa toda umwe ndipa usha. Yesu, ndokwatatoshike robo. Hey Prince, washaka ngokutambirere. Kwekutambira kwakawanda but anika sister yangu. Asidambobvunza mukomana wako chinhu wani. Kona ngodzungudza musoro ngenenguri adzipwa nesadza sha. Iyo man, zvakuboha manje anzwa zvakuboha sorry sister ni easy. But ndachikumbira kubvunza kuti imune mari ere, sitoda mukwasha nemari ane bhegi ane chinhu mudhara. Iwe anayo mari? Ana ubvunza iwewe, ubvunza mukwasha. Newe mukwasha mune mari ere? Is that a rhetorical question? Kuri kwerwa kweshiri kona ikwe mudativhundisira nechirungu isusu Paghetto youth mudhara. Fana weso. My emphasis iri panyaya kuti German makutoti boha nechirungu chenyu chindakutofundira hangu mama kuti mukwasha avapo ino. Hello. Insufficient credit to make this call. Dial *179# now to get instant airtime credit. Phone yako itorina kana mari. Zvina basa kuti phone ina mari rega ndovaudza ndaigona kutokwereta futi. Vese vangade kunditorera. Ndichitinga vatsage wavo atidi vanokopera. Uri susundaza moti yechingwa. Uri bibi wanga nondipinza mukia saga kia zero kia zero kia. Excuse me. Hello. Hey, how you doing? Babe, kabiri kwangu watu wada kukuona sha. Right, shikomana taura nyaya yako Tinzo. Okay, ma'am. Apologies sir. Inini andina nyaya andinayo. But ndangona mandishedza. Saka ndakafunga kuti ndimudondudza nyaya yacho. Iwe, ndine mubvunzo. Ndiorudanana nemwana wangu here iwe? Dating right? Yes, it's me. Ndini. Naiza. Se uchibvarira hembe mwanangu. How ma'am, we are the drip gang. You mean the trousers? Nachida ngoito fashion. Ndozvingoitwa nevanhu vese mazuva ano. Mwanangu. Ma? Pano hatidi vanhu vanovharira matrousers. Zvoitwa nemapenzi izvo zvokata trousers. I'm not a mad person. Okay, maita basa. Pana ari kunzisa hasha mpana. Pana anobohwa, tonza totomurova mpana. Aiwa mirai. Uya adi kurohwa ipapa, ame matadza bese, uya adi kurohwa. Shuwa vaudza kumapirinzi ako mpana. Asi uyu bhati zvandatofunga uya nditoda zvekutotsemurwa chaiko kana mukacha kati. Maiwi. Pamusoro ikechi 2. According to my schedule, I think I have to go. Ndakufana kuenda. Pano satonenge takapusa yo. Wada totiza mbane yo. Tsikama zvako. Zvanda kutotsindirwa panapa sevhudzi remufomu wanawo naheadmaster. Ndakufana kuenda. I need to go. Mpanewa. Nano dzema steps uchafamba mpana. Ndo nhambe shamudza ndichakurova mpana. Saka ndakafamba step 1 ndakutorwa shamu 1. Famba uone. No legs. Hapana makumbo. Saka rege ndifambeni maoko.
Yo, what's up guys? It's your boy Savage Prince Wezhira waglinting. Saka guys, chatongoda tichi musubscribe chete mfana tara something. Subscribe to our YouTube channel Hasta Vines. So please subscribe. Yeah. Yo, for more videos, just subscribe Hasta Vines. Oh, Hasta Vines wanzura. Talem, Hasta Vines, tistadziya, ndisi tine yese zvinhu zvinonakidza location, bvunza kana nani. Yo. Kana uchida kungonakidzwa, don't forget to subscribe kwa Hasta Vines. Munoona zvese zvinonakidzai ipapo. Yeah. So saka upe Hasta kami inonzi meno koko. Yo. Boys anazvo kutaura tongoti subscribe kama makasubscribe tokupai amwe mavideo ende futi kaona malikes akawanda tikukupai zvinhu zvinonakidza kukunda irori. Saka thank you for watching everyone. Hasta